DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Kana zarema, zarema. Kana zarema, zare. Wakumana daizai Jesu. Ndiye mutungamiri wakanaka. Daizai Jesu. Ndiye mutungamiri wakanaka. Right. Tirikusangana muchirongo apa Point 5 Creative Studios, chitubu checontent. Hanzi kana zvanetsa kana zvaoma, pamwe pacho pane bauda kuti ungodana kune mukuru, ungodana kumusoro soro, ungodana zita raJehovha. Une matambudziko ari kukunetsa here? Une zviri kukushungurudza here? Uri kutadza kurara here? Basa harisi kufamba here? Zvinhu zvako zvakamira, mweya yemadzinza yakakutsoma, ukaita chino chabondera, ukaita chino chabondera. Zvimwe zvacho zvinenge zvaakuda Jehovha, zvaakuda Jesu. Unoziva pane one thing chandakazonyatsonzwisisa mushure mekunge ndaita a conversation neumwe munhu. Akataura kuti Holy, ini ndakaenda kwakati nekwakati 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 nekwakati, zvairamba kupera. But ndakazoenda kunonzi kwaBishop Marimo. Baba, nhasi zvinhu zvangu zviri kufaya, nhasi zvinhu zvangu zviri kufamba. Ndikati regai nditsvagurudze ivo vanombonzi Bishop Marimo vacho ndiani, ndiuye navo paplatform timbokurukura, tionesane kuti vanomboshanda sei, murovero wavo wakamira sei. But ndazama nepese pandinogona napo kuti ndivabate. But munhu waMwari, sezvamunoziva, maweekends vanenge vakabatikana vachigadzirira chii, zvekereke nekusangana futi nevanhu. Ndikati aiwa, next week tichange tiinavo pano paPoint 5 Creative Studios Bishop Marimo vachititsanangurira kuti zviri kumbofamba sei, chii chiri kuitika, basa raMwari rakamira sei, ko izwi raMwari riri kumboti chiiko panyaya yematongerwo enyika, izwi raMwari riri kumboti chiiko panyaya yeZimbabwe. Mashoko ese aya tichange tiinawo svondo riri kuteera. Bishop Marimo tichange tiinavo svondo riri kuteera. Hanzi vamwe vakatombouya nematambudziko makukutu, matambudziko mahombe, matambudziko mazhinji avaisatarisira kuti matambudziko aya angapere. But kuburikidza nemuranda waJehovha, muranda waMwari akabvuma kushandiswa. Haisi nyore kunziya zvese zvauri kuita, chiuya undishandire, chiuya utevere. Hanzi leave everything and follow me, I will make you fishers of men. Kuburikidza nemuranda wavo Bishop Marimo, vanhu vari kusunungura, vanhu vari kuona chiedza, vanhu vari kubatsirika. Ungangova une dambudziko raunaro, ungangova une zviri kukunetsa, zviri kukushungurudza, washaya mbereko, warwara, waita maronda asingaperi. Pane mamwe maronda ekuti ukaenda kwachiremba unonopiwa mushonga, wopiwa mapiritsi, roita kunge rapora, mapiritsi achipera rotanga futi. Zvinenge zvekugadzirwa nevanhu. Pane kumwe munhu kuti anobata mari, akangobata mari so
mwedzi unozosara upera anenge akutokwereta mari inenge ichita kunge iri kubhururuka kupepereswa nemhepo mari ichienda. Pane umwe munhu so anzwa nekuti akangodanana nauyu orambwa, akadanana nauyu orambwa, akadanana nauyu orambwa, haasi kukwanisa kugara murelationship one, haasi kukwanisa kuita murume kana mukomana one. Zvese izvi matambudziko ese, ripi neripi dambudziko raungangofungire, bata Bishop Marimo. Bata Bishop Marimo. Namba dzavo ndo dzandakuisa pascreen apo, idzo dziripo idzo inamba dzangu idzo, but idzi dzaapo idzi ndo namba dza Bishop Marimo. Bata Bishop Marimo panhamba idzi, wokurukura navo, wokubatira munamato, zvinhu zvako zvoendeka. Kana zvaendeka, usazokanganwa kutenda kuti DJ Holy makaita basa, makatisanganisa nemunhu waMwari. Aiwa ine nangu zvechechi izvo vaizvo handiite zvangu, ndinorova whisky yangu, unongondikandira mari yechibhodhoro, ndongorova zvangu whisky yangu, wanakirwa, wabatsirwa nani naBishop Marimo. Because munoziva kuti panapa paplatform handiuye nevanhu vari 7 days, vanhu vari week. Ndinouya nevanhu vatinenge taongorora, taita research kuti aiwa ava ndo vanhu chaivo chaiva, ndo vanhu vari kubatsira vanhu zvamanje manje, ndo vanhu vari kushandiswa nemweya, ndo vanhu vari kushandiswa nesimba raMwari, ndo vanhu vakamira pachokwadi. Murume arapo uyo haasi wekutamba naye. Murume arapo uyo wamuri kuona kumashure kwangu anonzi Bishop Marimo. Bishop Marimo ndiye munhu ari kushandiswa naMwari zvamanje manje. Bata nhamba dziri pascreen, wotaura navo, usakanganwa kuvaudza kuti ndaona video pana DJ Holy vachitaura kuti imimi ndimi muri kuita zvinhu zvamanje manje, muri kushandiswa naJehovha. Bata nhamba idzodzo, wotaura navo. As for me, DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes, tukuti bye for now. Ngatisanganei mu video rinoteya.